Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo izvo zvakaitika mushure mekunge ndasangana neimwe mbinga. Takasangana kune imwe mbinga apo pandainge ndaenda kupati neimwe boyfriend yangu. So taenda kuya that was when this guy akabva achizouya kwandiri ndokubva achizondipfimba. Takasangana kupati mainge muri mugore ra2023. Saka akabva achizobuda muno munyika ndokubva achizomboenda akanogara kuSouth Africa. Akandiudza kuti ane imba kuSouth Africa, anogara Chendeti, anoda kuti ange achizoenda neni ikoko. But pane zvaakazondikumbira kuti ndinge ndichizviita. So far ndatova ne3 months kubva zvaakatanga kundipa ma$500 ma-girlfriend allowances each and every month. Pose apa aingondipawo ma$50 dzimwe nguva aikwanisa kutokuudza kuti haana mari. Saka akabva achizondiudza kuti mari yake imari yehurombwa, anoita zvema-rituals. Saka hazviite kuti angopa munhu mari mahara usina zvaunenge waita. Saka akabva achizonditi ainge akataura nen'anga yake yekuNigeria iyo yakamurombesa kuSouth Africa, ndokubva achizoiudza kuti anoda kupota achindipawo mari. Zvikabva zvachizonzi kuti unge uchimupa mari, iye anofanira kuti ange achiitawo zvinomurwadza mwedzi woga woga, ndokuti ange achikwanisa kuzodya mari yako. Saka ndoda kungobvunza kubva kudare renyu mukomanashi kuti zvose izvo zvandiri kuitiswa nemurume uyu hazvizondikanganisi here, nekuti mwedzi woga woga uchingoti musi wa26 ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunosangana naye. Tinosangana kune imwe lodge iriko kuBorodale, even though ndichimbopota ndichinorara naye kumba kwake, but patinoita mhiko idzi tinofanira kutoti tinge tichinozviitira kulodge. Saka tinoenda ikoko kuBorodale, then tobva tachizorara tose. Kana tarara tose ka1, then ndinofanira kuti ndinge ndichizowaridza chimwe chikapeti icho chaanofamba nacho mumotikari make. Ndobva ndachizogarapo pachikapeti ipapo ndakashama ndakapfugama, then iye anobva achizouyawo obva apfugama pamberi pangu akabata mbiya. But mbiya iyi inenge isina chinhu, munenge muine katambla keplastic. Saka mukatambla umu munenge muine hurume hwake hunenge hurimo imomo. Ndinofanira kuti ndinge ndichizounwa hurume hwake. Saka iye kubva mwedzi uchitanga kuzonosvika uchizoti musi wa26 zuva roga roga rakasikwa naMwari, anenge achifanira kuti ange achizvibatsira. Kana paya ava kuda kunoproducer, anobva atora katambla kaya obva achizoisa sikarudzi yake makari, obva achizopedzera imomo mukatambla. Saka anochengeta hurume hwake, anenge akahuyisa mufiriji, but not kuhuyisa mudeep fridge. Then obva achizondipa musi wa26 obva atangidza zvekare kuti anenge achizvibatsira achiproducira mukatambla ikako, ndobva ndachizonwa. Saka paakandiudza kuti ndokusaka asingakwanisi kundipa mari, ndakatombomuramba, but nekuda kwesituation sezvisinei amai vakabva vatadza kunditumidzira mari yavainge vakandivimbisa kuti vainge vachazonditumidzira. Apa iniwo ndiine mabills andainge ndichida kubhadhara. Ndakabva ndachizomufonera ndikamuudza kuti I was willing kuti ndinge ndichizviita. Akabva anditi saka totomirira until musi wa26 akati asvika takabva tachizosangana mutown, ndokubva tachizoenda kulodge kuya uko kwaakabva achizondipa
katambula ikako kainge kakazara urume hwake, akanditi ndinge ndichihunwa. Ndichingopedza chete anobva atondipa $500 yangu. So mukoma pandakasangana naye murume uyu tiri kupati ndine boyfriend yangu, takabva tatanga kutaura, then akandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwake. Ndikamuudza kuti I was not ready for that. Akabva ati it is fine. Akandibvunza kuti ndainge ndichazobvapo papati ipapo kumangovai. Ndikabva ndati pandinenge ndaudzwa neboyfriend yangu kuti tinenge tava kufanira kuti tinge tichidzokera kumba, that was when apo pataizobvapo papati akabva achizonditi ndinge ndichizomufonera. Later on he called his driver. The driver came and fetched me and my boyfriend yangu haana kana kutombozviziva kuti tainge titori mumotikari yembinga iyo yandainge ndava kudanana nayo. Saka chakandinetsa pakudanana kwose uko kwandainge ndichiita naye murume uyu ainge asingabatiki zvekudaro, aingobatika musi wa26 obva auya obva anditora tobva taenda kumba kwake torara tose. Zvaindirwadza kuti apa ndinonorara kumansion kwake. Mushure mekunge ndarara kumansion kwake, mangwana makuseni ongonondidropa mutown ondipa kana 20 kana kuti $50. Saka ndakazongotanga kungocomplaina ndichimuudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichirambana, because ndainge ndichitarisira kuti kana uchinzi unodanana nembinga unenge uchipiwawo kana $3,000 pamwedzi, kutengerwawo mawivi, iPhone, maperfume anodhura, uchitengerwa magroceries, zvekare nekuchengeterwa vabereki vako, not kuti unenge uchitambudzika munhu achikupa $20 each and every month. So that was when apo paakabva achizoenda kusouth achizodzoka akabva achizondiudza kuti chikonzero why ainge asingakwanisi kundipa mari yainge iri nhau yekuti ainge akaromba. Iniwo mukoma ndakazongosvika pakuzvigamuchira. Ndatova ne3 months kubva zvatakatanga kuita zvinhu izvi. He takes good care of me. $500 ndiyo yaanondipa cash. Akabva mukunditengera phone, akaenda kusouth akanditengera brand new iPhone. I was shocked mukoma. Mushure mekunge andidaidza kumba kwake akati ainge aine zvaainge akanditengera, hembe dzaainge akanditengera kuSouth Africa. So akanditi usavhurira pano, uchazonovhura kana wava kumba. So ndakazoti ndadzoka kuno ndinogarawo pa student accommodation. Then that was when pandakatanga kuvhura ndikabva ndachizoona kuti ainge akanditengera maBrazilian, mafull frontal 32 inch, maPeruvian nemaVietnam ose ainge ari maoriginal. Guess what? Akanditengera 10 hair pieces mukoma. Apa ainge aine maprice tags. I was even shocked kuti murume anganditengera hembe dzinodhura kudaro, including mawatch andakatengerwa nemajewelry. So the guy has been telling me kuti haasi kuda kuti ndirambe ndichingogara kustudent accommodation kwandiri kugara. Zvino izvi zvaanopota achiti ndinge ndichiita mwedzi woga woga ndo zvinondityisa kuti urume hwake uhwu hwaanochengeta kwemwedzi wose hauzondikanganisi here. Is it health wise? Apa handisi kuda kuti vanhu vanozviita vana holier than thou vange vachizokomenta chindiudza zvisina basa zvekuchechi. My mother even is a deacon kuchechi, saka kana ndichida zvekuudzwa nezvebhaibheri ndinongoenda kuna mama vangu ndovaudza kuti izvi ndo zviri kuitika. Ndichiuya panapa ndoda kubvunza kubva kune madoctors. Handizivi kuti panapa kana painewo vanhu vakadzidza madoctors vane ruzivo rwekuti urume hwemurume kana hukachengetwa kwe30 days or so hunozokukanganisa here kana ukahunwa. Iye anoti it is safe because hanzi kana chikafu chiri mufiriji hachiore. So I just need advice kubva kune vanenge vachida kundipa advice. Vasingadi you can skip henyu confession yangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvino isu tisina kudzidza, tisiri madokta, tikazokomenta ndipo paya pekuti munozotukwa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndoda kungoziva kuti urume hwemunhu rume kana ukachengetwa mufiriji ukazohunwa hunga kukanganisa here health yako.
pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Izvi zvakabva mukuitika. Ndine umwe muzukuru wangu uyo akauya kuno kuZimbabwe, anogara kuSouth Africa nemhuri yake. Ainge ava nemakore, tainge tatokanganwa nezvake. Isu vamwe taitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge akasotofa kudhara. Saka paakauya tose takashamisika because akazongoedwa mugroup nevamwe sekuru zvekare variko ikoko kuSouth Africa, vachiti vainge vakasangana naye paFacebook. Ndobva tachizotanga kutaura naye, sezvisinei mumhuri makabva machizoita rufu, ndokubva achizoronga zvekuuya kumusha. Ndiye akatotakura dzimwe hama nekuti ainge aine motikari yake yakanaka chaizvo ende iine space. Paakauya takashamisika, tikatoti zvinoreva kuti kuna Mwari kudenga. Then saka ndakabva ndachizongotanga kungomunzwira godo, nekuti ndini wevamwe vainge vachiti akasofa kudhara, kana kuri kunzi haana kufa, rangova rombe rinongodzungaira neSouth Africa yose. Uyezve kare ndainge ndakamboudzwa neumwe muprofita kuti muzukuru wenyu akafira kuSouth Africa. Saka ndakaudza vanhu vakawanda, ndikazotoenda nevanhu vakawanda vehukama kune muprofita iyeye. Aitiwo kana akabhadharisa hama dzangu then over achizondipawo something. Saka ndakangomunzwira godo muzukuru uyu ndikati haangamboiti motikari, inini vangu vana vasina motikari. Ndokubva ndachizongonokora ivhu reapo paainge akapaka motikari yake mushure mekunge abuda achienda kumashops. Ndokubva ndachizonokora ivhu iri ndakangorisa muplastic bag. Nanhasi uno ndichiri naro ivhu iroro. Chokwadi ndechekuti handitozivi kuti ndiri kuronga kuita sei naro ivhu iri. Ndiyo secret yangu iyo ndiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we akumanaka ya vanhu vane godo kunze uko. Hanzi ndinaro ivhu randakanokora apo painge pakamira motikari yake, asi havasati vava nedecision yekuti voita sei naro ivhu iroro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakauya muno muSouth Africa. Pandakauya muno mainge muri mugore ra2010. Ndakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe muchinda uyu ainge achibvawo kuma areas ekwedu, but tiri kumusha ndainge ndisingatombomuzivi. Takazotanga kuwirirana tava muno, then takabva tachizotanga kuita chibusiness chedu tichiita zvemapeace jobs. Saka pane umwe mukadzi uyo wataipota tichienda tichinoita mapeace jobs pamba pake, kusakura, kugera loni zvekare nekungoitawo zvemapeace jobs. Saka rimwe zuva ndakaenda ndokubva ndachizotanga kuita peace job. Ndainge ndiri ndega ndichisakurira, then iye friend yangu ainge ari somewhere else achishanda zvake. Saka mukadzi wepo akabva achizotanga kundiitira maactions apo patainge tava kuda kuti tinge tichita lula. Then baba vevana vake vakabva vachizosvika. Saka ndakabva ndachizobuda nedhoo rimwe rekuback, hatina kuzokwanisa kuzozviita. Then ndakabva ndachizodzokerako futi ndiri ndega. Musikana wepo ainge akaona movement yose akabva anditi, ko iwe hautyi kufa here? Ndikati ko indava. Akabva andiudza kuti mukadzi iye ainge achitorwara achitonwa mapirids, ende ipapo mufunge zvenyu mukoma tainge tichida kutorara tose kutosika bonde pasina kushandisirana dziviriro. Maid paakandiudza kuti madam boss vedu vainge vachirwara ende vainge vachitoda kutonditapurira chirwere sematauriro ake, achiti ndo zvavanotoita, vanotorara nevarume vakawanda vekuZimbabwe
vazhinji vakashanda pano vachiita zvemapeace job sezvamuri kuita izvi, but vazhinji vacho vakazogumisidzira vava kurwara. So akabva achizopinda mumba akadzoka akabata mapiritsi akatonditi awa ndo mapiritsi avo avanonwa. Ndatongokunzwirawo tsitsi because uri munhu ari bo. Vamwe ndaingovasiya vachingorara navo madam boys kuzosvika vava kuzotanga kurwara nekuti vainge vachindidadira. So ndakabva ndachizongoitira best friend yangu utsinye, ndikabva ndatanga kungomupa maideas ekuti madam boys unombozviona here kuti vanogara vachingokutarisa nguva dzose. Iye akazoendako mukoma ari ega akabva achizovapfimba vakarara naye same time. Ndichitaura nemi kudai anotorwara mukoma, akamborwara akapotsa kufa. Ndo zvandakaitawo izvi. Handizivi kuti ndomuudza here kana kuti angoriwo mamwe masecret ekuti hautauri kusvika uchizonopinda muguva. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, nganzi ndo muudza here kana kuti kwete? Ya, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa. Ndakauyawo kunoku ndava ne2 years kubva zvandakauya kuno kumhiri kwemakungwa. So mudzimai wangu ndakambomusiya kumusha ndokubva ndachizouya ndiri ndega kuno. Mushure mekunge ndashanda ndokubva ndachizoti mhuri yangu inge ichizotevera zvose nevana tava kunoku. Pandainge ndiri kuSouth Africa mukoma, ndainge ndiri goronyera chairo. Apa ndainge ndiri muprofita ndichinyepera vanhu, uye zvekare ndakazoenda kun'anga kuMozambique. Ndakaenda kun'anga neumwe womuprofita, takasangana kugungano akabva achizondiudza kuti mujoni munotoda kutoti unge uchitongwara-ngwara, otherwise vanhu havangambouyi kwauri, zvinotoda munhu anenge aine mushonga wemudano. Saka takaenda kuya ndisingatozivi kuti ndainge ndava kuenda kunorombesewa. Chandainge ndichiziva ndechekuti ndainge ndichingoda mushonga uyo wandainge ndichazopiwa uri mushonga wemudano. So tasvikako kuMozambique kuya takabva tachizonzi tisati tapiwa mushonga iye ainge achifanira kuti ange achirinyowa mishonga yake iyo yaainge akasotora kudhara. Saka ndakabva ndachizonzi sezvo ndainge ndichifamba naye ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimubatsira pane kuzadzikisa kwose uko kwaainge achifanira kuti ange achiita mhiko dzake. Saka takabva tachizoenda tikanorara kumakuva, then mangwana acho makuseni ndokubva tachizodzoka kudare kwavo sekuru ivavo. Ndakabva ndapiwa mushonga wangu ndikanzi uyu ndiwo mushonga wemudano. Chakandinetsa ndechekuti ndakabva ndachizonzi ndinge ndichitenga chikwama. Mukoma ndakambogarako kuMozambique kuzonosvika ndakwanisa kuwana chikwama nekuti kwatainge tiri kwainge kuri kumaruzevha. Saka ndakazotongotengeserwawo neumwewo womuvillage imomo. Mushure mekunge anditengesera chikwama chake ndikabva ndachizochigadzirirwa chikwama ichocho. Ndakabva ndachizonzi munhu woga uyo anenge auya pasowe rangu kana ndichizomubatsira zvekuti ndinenge ndichizomubhadharisa, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora mari. Kana akandipa 100 rand ndinotora kana 20 rand pa100 rand iyoyo ndobva ndaisa muwallet. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichisarudza kuti ndinoda kuzviita kuvanhu 10 here kana kuti kuvanhu 20. Saka vanhu 10 vekutanga vandakabatsira ndichangobva kuMozambique ndaiti kana vakandipa mari ndobva ndatora mari iya ndobva ndaisa muwallet. Ndainge ndakanzi mari iyi handifanire kuti ndinge ndichizoishandisa kunyange zvikanzi zvaita sei. Saka ndakabva ndachizoona kuti mari ndainge ndoita, uye zvekare vanhu vakawanda vainge vachiuya kwandiri, ndainge ndava kusatoenda kubasa nekuda kwehundyire. Ndakazoti vamwe 10 futi vakauya kwandiri, ndikabva ndachizotora mari dzavo kwava kubva ndachizoisa zvekare muchikwama muya. Saka chikwama ichi chainge chichingogarawo mushelf. Mudzimai aitozviziva kuti chikwama ichocho ndakabva nacho kuMozambique, uye zvekare ndinochichengetera mari dzevanhu avo vanenge vakambouya pasowe rangu vandinenge ndakazobatsira. Fast forward mukoma patakanzwawo kuti
kune mikana iri kunyuka kuno kumhiri kwemakungwa. Pane umwe wandakabatsira akabva achizondiudza kuti kana ndikadai ndinokwanisa kuzogumisidzira ndavawo kunoko. So takabva taunganidza mari dzainge dzichidiwa nemaagent, ndikabva ndati ndini ndinotanga kuuya kuno sezvo ndirini baba vemba, ndokubva ndasiya mudzimai wangu. Zvino pandakauya kunoku ndakaona kuti izvi zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo. Chikwama ichi ndakazongochirasa ini, mukoma mari tikaishandisa. Zvino zvatakazouya kuno ndinopota ndichinzwa vanhu vanenge vachichema, kunyange ndichidhiraivha motikari ndinotonzwa kutoti mumotikari imomo munenge muine vanhu vanenge varimo vanenge vachichema. Kana ndakarara ndinonzwa zvinhu zvinenge zvichichema pasi pemubhedha. Pose apa ndaingofungidzira kuti maybe ndini ndega ndinozvinzwa, but mudzimai wangu akabva mukundibvunza kuti naimi ko muri kunzwawo zvinhu zviri kuchema here pasi pemubhedha. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndatovawo nenguva ndichingonzwa zvinhu zvichichema. Ndikabva ndamuudza kuti mari iyo yatakashandisa ndisati ndauya kunoku, mari iyoyo ndainge ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichiishandisa, uye zvekare kana kwanga kuri kunzi ndinenge ndava kusaida mari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizoenda ndonoisiya paguva remutorwa. Zvino musi uyo wandakati ndichida kuzviita mukoma, apo pandainge ndiri pakumhanya ndichida kugadzirisa mapepa ekuti ndinge ndichikwanisa kuuya kuno, kati ndiri kumusha muvillage medu imomo, ndokubva ndachizoenda pane umwe musha uyu wangovawo dongo. Ndipo pandainge ndichida kunosiya mari yacho ipapo. Zvino ndakati ndava kumakuva, ndakangokaruka ndatoona umwe munhu ainge akamira kumberi kwangu. Munhu uya ndikazomuona zvekare amira kumashure kwangu, ndakabvapo ndichitiza. Handizivi kuti ndakagemuka rungani ndichita sekunge munhu ari kumhanyiswa, asi munhu wacho ainge achindimhanyisa ndainge ndisingamuoni. Saka mari iyoyo mukoma ndakabva ndangoishandisawo ini, sezvo ndainge ndisisina basa nazvo izvi zvandainge ndichiita zvekuprofita vanhu, ndichivadaidza nemudano, ndichivapa zviprofita zvenhema. Pedzezvo ndotora mari dzavo ndodzichengeta muwaleti yangu iyoyo yehurombwa. Ndakangoti kana ndoenda kumhiri kwemakungwa handidi kuti ndinge ndichizofamba nezvinhu izvozvo zvehurombwa ndikangorasa ini. Saka ndonyaya yandiunzawo pano mukomana chisekuru vaya avo vekumozambiki ivo vakashayika. Handizivi kuti Mwari vafungei pamusoro pangu. Ndakangovafonera, then after mazuva mashomanana ndafona zvekare ndikaudzwa kuti vanhu vainge vatori parufu rwavo sekuru ivavo. Zvino handichazivi kuti ndoita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa.